Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanka kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa gara waka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe, Chiwenga Yanetsa, Nyabuditswa, the Children of Zimbabwe or Veterans Association, hiyo ya Buda, chitaura iyo, ichiti, vane information yavakareceiva iri background iri kutaura iyo zvinzi President Emmerson Mnangagwa vatoona successor already in his mind. Vakataura iyo vachiti zviri kunzi and the successor is from Midlands mure Zimbabwe. Pakaiswa pictures Valerio Sibanda, Frederick Shava pamwe chete naJuly Moyo. These are the ones vari pamacandidates achawanikwa achireplace achisucceed President Emmerson Mnangagwa. Vabuda pa ex-endo yavo mure Zimbabwe vakataura vachiti Children of Zimbabwe Veterans Association Intel system has it on good grounds that President E.D. Mnangagwa already has a successor in his mind. They say he is from Midlands. Your post yava posta irapo vaisa picture ra Valerio Sibanda pamwe chete nara Frederick Shava pamwe chete nara July Moyo mure Zimbabwe. Tisingaziye kuti inyaya chokwadi ere kana kuti vanhu vabuda vachikomenta on this tweet vakataura vachiti pane ropa pamberi apo. Vamwe vachitaura vamwe vataurawo vachikomenta Twitter user anonzi Mjondis akabuda achiti his children are his first priority more than anything. Poisoning and accidents, tragedy in the plots might pass or fail to remove all obstacles. Mure Zimbabwe Wabudo vachiti Chiwenga is the one taking over. Tisingaziye kuti munoona sei nyaya iyi mure Zimbabwe. This is not the first time yatanga circulate rumors yaya ekuti President Emmerson Mnangagwa vato na successor wavo, and it's not Vice President Constantino Chiwenga. Tofunga last week ZW News yakabuditsa nyaya yaitaura iyo ichiti former military intelligence officer Comrade Neva Masquera say vakabuda vachiclaima kuti President Emmerson Mnangagwa vari kuguruma the local government minister va July Moyo kuti vava succeed pavari kubuda muoffice mure Zimbabwe. Zvichinzi vaMnangagwa vakaresort to this plan mushure mekunge the plan yekuamenda the constitution kuti allow to run for a third term or an extension yakatadza kubuda mure Zimbabwe. Zvichinzi a lot of people vakapa pressure within his camp and government zvakakonzerwa kuti vadambe his plan for a third term. Since mamba Neva Masquera say vakazobuda vachiti President Emmerson Mnangagwa vane plan B vada kuresort to mure Zimbabwe. This plan B ndiyo yekuisa vaJuly Moyo as his successor mure Zimbabwe. Since he's doing this while grooming Emmerson Jr. na Sean na Collins kuti pazowana one anoita take over mushure mekunge vaJuly Moyo vapedza term yavo. Tisingazivi kuti nyaya chokwadi ere kana kuti yabudzwa na Comrade Neva Masquera say a former military intelligence officer vakabuda pa ex-endo yavo vakabuda vakanyora vachiri the missing information. After beating the retreat, Emmerson Mnangagwa and family decided to resort to option 2 on their strategy table. The option is for July Moyo is to position July Moyo as successor while grooming of Emmerson Jr., Sean and David continue. When July takes over mure Zimbabwe ndo zvakabuditswa na va Neva Masquera say. So tisingaziye kuti zvakamira sei inyaya chokwadi ere yakataura na Neva Masquera say
And this one yabuditswa Children of Zimbabwe Veterans Association muri Zimbabwe. Apparently the United Kingdom-based Zimbabwean lawyer and political commentator Brighton Mutebuka vakabuda zvakare vachiti nyaya yakabuditswa naPresident Emmerson Mnangagwa yekuti he will not seek a third term hanzi yaifanirwe kutorwa as if senyaya iri serious zvichinzi because Mnangagwa vari kupa mixed signals on showing my indications kuti vakuda kusiya office. Mutebuka vakanyora paexendo yavo zvikanzi there is a clear mismatch between the statement and the events that have taken place on the ground. We also saw the televised chants sloganeering among others, which were made in broad daylight and presided over by some of his staunchest allies. We saw the Shabangu debacle, and now there is Wicknell's shenanigans. There is also previous form in the repeated public denials prior to Bob's eventual dramatic removal from power via an ED-led coup, albeit with popular approval. In light to this, it's reasonable to remain skeptical and urge caution until solid evidence emerges displaying concrete steps being officially taken to either step down or arrange for a transition within the party and at state level. Zimbabwe ndo zvakabuda zvichitaurwa navaMutebuka. Ngazoti munoona sei nyaya iyi kuti who is going to succeed President Emmerson Mnangagwa? Ndofunga kutaura kwaTwitter Vice President Constantino Chiwenga vari kunzi ndo the favorable candidate to replace President Emmerson Mnangagwa. So zviri kunzi ZANU-PF kaenda kuCongress kunoelecta maleaders ayo Chiwenga ndo vari favorable. Singazive kuti what is going to happen pamberi apo. Zvakare the Children of Zimbabwe Veterans Association yakabuditsa zvakare zvichinzi kuvakadzi kune a serious battle for a woman president. Sudan's padauzodzoswa a woman president pamberi apo. So zviri kunzi hazvida kumira mushe kune succession battles haripo. Zvichinzi vaopa muchinguri is well positioned kuti vatore this post zvichinzi but kuna kumira mushe kune competition. Monica Mutsvangwa ari kudawo zvakare Chinomona ari kudawo Mabel Chinomona ari kudawo muri Zimbabwe. Then Barbara Rodzi hanzi ari kufightawo through a ministry kuti awanikwe achiita the best candidate wekuita the women's vice president muri Zimbabwe. Vakabuda ndifamba vakapostirapo the Children of Zimbabwe Veterans Association vazvava vachiti as the battle for succession rolls on within ZANU-PF, Children of Zimbabwe Veterans Association Intel say there is a serious battle for women vice president. Muchinguri is well positioned, but she is facing competition from Chinomona and Monica, whilst Barbara Rodzi is fighting through her ministry using Jira Raamai. Zvakabuda zvitaurwa ne Children of Zimbabwe Veterans Association. Tisingazive kuti munoona sei nyaya iyi ingava nyaya chokwadi here kana kuti tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.